Joan Matepo abyo yamkondiwa. Joan Matepo ila abyo yamkondiwa. Mukaenda kuti endai paground ndo wana Matepo uyu ndichigumira mkondiwa. Saka nyaya iripo takaenda paground takasvika kupinda hapana mastructures pane pakarimwa takatarisa maphysical features angaripo takaona pane mengo wekare kare mataurire ndikusabarira waritotaura ndofunga wakangoona muaround 1950 60 mumengo iyoyo pane guva rasamaripo sekuru wake ndiye ane guva rimwe yadhiri then pane matombo aripo pane pakicheni nepaitaridzwa paine bedroom rairipo. Tikabvunza zvakanzi zvazvo ndezvekwamatepo zviri zvekwamatepo agara zviri zvekwamatepo. Matepo akaiswa panzvimbo apa ndiSamu baba sekuru wake ndiye anga ari muridzi wemutana iyoyo. Ari muridzi wemutana iyoyo pane pakaitwa program yekuti varungu vakanga vada kushiftisa vanhu vari area yepana Mpotedzi paipa vachiendeswa kwaSahumani. Vanhu vari kwaSarowaka vobva vabviswa kuda kuiswa maplantations vangoda kuenda kugariswa nzvimbo yanga iri yana Samu. Saka vanhu vakabva vashifta vaenda uko, asi izvi hazvina kuzoitika. Saka vanhu vakazotanga futi kubva uko kudzoka kunzvimbo dzavo. Pakadzoka vanhu avawo ndopavanenge vanga vakuzivawo zvakati wandei, ndo pakachitanga kupegwa futi. Pobva pazopegwa paipegerwa vana Nyamkondiwa nevamwe, asi Samu akabva adzoka bva asvika patora nzvimbo yake. Nyamkondiwa bva asara uko peava pakaklemwa neava pakasara pakatanga kugarwa nana Matepo. Ende pane mengo, pane matongo mairi aripo, pane guva rasekuru uyu zvinotaridza kuti ndiye anga ari muridzi wenzvimbo yacho. Saka zvinhu tatu zvirekodha ngoti pana patizokupai munotorangwa bati zvinhu zvese zvakataurwa nababa ava zvakataurwa pana mwana mai wakati wanei wanga waripo wakatsanangura zvinhu zvakawanda, asi lendi yakataridza kuti yanga iri yaSamu. Ende Samu ndiye wakazoisa Matepo. Saka ndinomamirira yapakaita. Recommendation. To me, our maonero atakaita ini watori nekwavanga vari, that's why wasina kubvunudza vakanga vari apa, ende wari kutotaridza kuti hawatozivi takanga pakatitotarisa. Vari kutitaridza kuti taigara apa patori nematombo ava, hawatozivi matombo acho, asi evidence itotaura kuti pakatogarwa kwemakore panzvimbo pacho. Sekutaura kwamamboita henyu iyi honde very old property panyaya dzeland. Saka munhu akangoona kamukana kwazi ndiko kune vabvawo takaita kunga tichachaiwa nemheni, mvura iri kunaya tiri musoro. Kana zvitori zvoti lendi ndeyana Matepo, saka ndizvo pane chaisazoda kupanya chiovhoni ndemusikana here kuti chii mwana yanzvadzi yangu yanga iri papapo futi. saka ndizvo baba Samari mune chekutaura next child
musazotaone maona kuti zvinhu zvatifambi. Ndiwo vandakabvunza kuramba wakatombotanga kuregera kuramba kutipa information. Asi nditaura kuti ndataura nenguva yekutaura nechokwadi haidi kuti uri kufemherana. Bosisi unotaura chinhu chine chiri chinobatsira kuti kwete kuti inini newezu uyu ndiye ndinozuma naye kokura ndaenda kubasa rikanditaure ndakapfeka. Dai paya makatibatsira nguva iripo zvamakazotanga utsanangura kuti baba sangu guva rake nduma ritori muyadhi muno sekuru yeava rutoti apo madhiga ari pasi akazopiwawo ndo pane madhiga sekuru yeava guva rake riri kumusoro. Dai makangotaura ndingadai takatobatsirika nenguva ipapo kamudora kupupurira nekubaya No, it's okay. That one is solved. We are great. Great Indian. Ndiana mateko. Mimi ndakamira sabu kumanyemba ku village ine one half ndichidongo ndauya kupurutana nikuziva kuti achanga ari kubosopa ipapapo ndiani. Saka zvabuda muno ndo zvandongotedzerwa sasabu Ndizvo zvopambana. bosopa mutana. Right, and